because of Ed Sheeran. Sorry. My video was stopped because of Ed Sheeran. Sorry, I had to restart the live. My video was stopped because of Ed Sheeran. So these big songs, let us, you know, we were lucky yesterday. We played Booga and we were not blocked. But Ed Sheeran's song was not approved by Facebook. So I had to delete the live. So that's why you see me, I always dance my songs, other songs, you know, Zimbabwean songs, they don't get me blocked. But anyway, the show has to continue. So I have to start over again. I have to dance another. Can you give me a local song? You know, local. Because the second song I played, it was not agreed by Facebook. They said, remove your life. You know, the copyrights are too strict. But anyway, give me a song from any artist. No, I don't play Olite and I don't like Takura. Which songs can I play? Which song should I play? Oh, I can play Jah Praise actually. Can I play JP? Any song from JP? Oh, Yemi Alade. I hope I won't be. Let me try. I like this Yemi Alade song with Jah Praise. I hope it won't get me blamed also. But I put disclaimer. Please, Yemi Alade and Jah Praise. Let's start over again. Oh, Booga. No, Booga I danced yesterday. Booga. You know, but anyway, it got the life. They say, let me try Yemi Alade and Jah Praise. I love that song. You know, Yemi, I still remember I used to play it when I was once married with Richard, but it's a good song. I don't have to stop because Jacaramba and Richard, that's no bad. You are looking good these days. Ah, Jess, I said blood of Jesus. Imagine that. I took the message because you're looking good. You know, I'm not. What? Me looking good? Me? When you chase me? You know what I did? He sent a message on my TikTok. Then I blocked. I never commented. I never said this and that. I said, now I'm looking good, eh? Now I'm looking. When you were chasing me out from that house you gave me, I was a bad person. Now I live close by you and you say I'm looking. No, I don't look good, my channel. No. This is my moment. Let me enjoy my peace in peace. I'm not going back to vomit. Anyway, it's a story for another day. So Shasha, I got a message to TikTok. Hey, you're looking good. So I'm going to his account again and I'll check until you chichima details. That's delicious. You know, don't lose focus. You might lose focus. You can lose focus. So I want to dance. Yes, this one. I hope I won't be broke. Hey! Hey! Military heart. In Daguma come stop. I see her like no Roma. I teach her that was a son. In a boy, I go from then you dance you do.
taking all over. Oh baby, baby, I'm for it. I love you make me go see Papa. I see every day. Like a moon's getting over radio. I see every day. You are John and you're baby, follow me, oh. Anywhere that you go, Should we last time? follow you, Should we down? even if I can do, I got to follow you, oh. Love everything you do, oh baby, follow me. Decide block it was so new. Anyway, I loved the song. So, start on Waolinda. Do it like a mirror. I'm gonna like a mirror. I'm just want energy, you know me. What you guys? I'm gonna like a mirror. Because I'm going bends alive. I'm gonna like a mirror because I help bo. Help bo. I'm gonna like one side. I'm gonna like that simba. So you my life. Because I'm not so I'm gonna take it away. Nelakasunjira iwewe zvezve ndakatosunja chichichichi ndakugonoka dress code zvezve queen musangozopfeke zvimwe zvezve munongopfekawo zvimwe sweet asi musaburise nyama handaburise nyama I listen so tapost ndakati muchato uya waitwa mbiri Waolinda anga asingadi kuchata akavenga Felicitas is not my cup of tea but we work in the same industry. She's a comedian, she's a socialite, she does her own things. So whether it's real or it's what, it's skits. But the guys who got a pass, so is this the kind of life yatakurarama, especially when we're diaspora? Kuti urikupedzera mari yese wakashanda kana ima investment kana kungoita muchato wekuda kungoti ndamushotesa. Hey Jesu. Kungoita muchato ndida kumshotesa. Muchato iwawo ndakanambobvira wamboita noise wakatanga waeditwa gown ndataura nechokwadi chocho ndakasenge ngonyaro zvezve zvingoti mazuva oda tatakamaka nafongo naFelicitas ndaida kumushondesa imigarai pasi imimi iwe chaminuka iwe dzikama iwe saka ndakamaka nafongo zvokuda ngomushotesa zvezve saka ndakangozoposta zvaOlinda zvezve azvidzi kuti munoziya kana ndaita chinhu nemoyo munoziya muchinhu kana ndaita nemoyo I won't lose my loyalty munoziya vanhu vandodai nimi kuti ndomuda come home away uye handifei ndakamusandukira but mbuya iyaya tibvunze yakachatireke chifo with the same man kuda kushotesa Felicitas kuda kushotesa nyika kuti ndine mari vane mari vana slave masiwa makaona slave masiwa musunono achienda kugraduation yemwana wake musikana anga akapfeka kasheti nekamutodo nekabhashi whether iGucci whether iBalenciaga atitomboziye kuti zvakamira sei but it was just vanhu vane mari saka ndisi kuziya kuti Waolinda izvozvi zvamabva kumvura dzamaidhigidha dzeblue uchaito event ipi because muchato wako zvazviri zvekumba kwako hatinei nazvo ndakazvikanganwa because zvakamba zvauraiwa nesurprise house nesurprise car iya 2 minutes 2 seconds saka mazina ukuchaga kune kamera yangu iwe enogara pasuku saka iwe munhu ari kumabvukuka usanyanyoite usanyanyopinde paFacebook nemafeeling kuti handazosara mudikani hapana kusara kwaurikuita uona isusu tiri mutangweni hapana ari kumboziva ndi kudanana nani hapana ari kumboziva kuti boyfriend yacho iriko here kana kuti haiko asi upenyu huri kufaya Jesu runyazoona hapana kana ari kumboziva zviri kuitika ndo zvinoda life zvezvia ronga tunhu twako behind scenes iwe unongouya zvako uchingomwinya ronga tunhu twako behind scenes so that when it happens we say hey God thank you when it doesn't happen taisamuziya chero zvakaperera zvinoparira kupi I'm teaching you skills of life asikana pauri kupinga data rako repafoni apa usanyanyita I'm team ningi shamwari ida vanhu vese pasocial media nekuti kuremovwa stress pane zvinogonekwa nangana zvamusingagoneni pane zvinogonekwa nangana zvisingagonekwa naQueen so it's safe to just enjoy what is there on your phone
zvekutora masaitse zvinochionai munhu akahaya zvinhu zvemari hotera yainzi inogarwa mhene takangonzwa kunzi hotera yemani but vanhu vekuuk vakazenge vakutaura kamuna kwanzwa here zvakanzi akapiwa maningi marume akachipa vanhu vekuuk vakava vachitaura palive yangu yandakamubvunza nyaya yedza ende iyo yedza haide kana kutombunzwa newangu vasingazviziva atanga kundoona nhasi ini ndinorwara nehiv ya nditori murwere ndorwara ndichifamba zvamuri kundoona so nditori chigulani ya kune vatanga kundoona nhasi tuita chirangadzanaka nekuti vamwe vanhu pamwe vatanga kundoona nhasi pamwe vatanga kundiforowa nhasi ndiri chigulani. I've been on this mapirits for 18 years and handibhoikani nazvo zviya zviya nekuti ndoitoripo shamwe ndoitoripo ndiri chigulani chacho chauri kuona panapa azvindibaye takazinge takumubvunza palive takati ko nyama dzakadi moziya kai andakwana takati ko nyama dzakadi idzirishes chino ungambowandibvunza mubvunzewo nekuti havaziva nesu ari comfortable jesu hana kutaura chirwere chake kamukadzi uyu chakabuda mumapepa nawo makangano taitana achibongomora narumbidzei koisitatadzei ndo basa redu kaisu masocialite we respond to stimuli kanzwa socialite chachirungu chavanhu vakadzachi we respond to stimuli zvatinenge tapiwa ndo zvatinoresponda taitana akabuda akachema akabongomora mere akati aisviriswa nyoro naOlinda asina kondo munondiripupurirai ndichakataurika pano ndakamubvunza ndakati kumabhonzwa ndakati nyama dzakadii muri kumwa here mapiritsi shasha yakafundumwana akakwira bp zvezvo ndakati vani zvamunoita makompetisheni emichato wani Felicitas aitoka keka muchato wake iwo akuito ko mapiritsi handi mune following wo hemai ko munotiudzawo kuti zvikwamba sei ambva atote chino Delicious you must know ndakatayewa bepa rako aishamisira se aisha mazuva akaitwa nyaya dzasitana anhu emudiaspora takaonekwa kunge mbokwa Waolinda achiuya achideclare mapendi mukadzi uya aishitika uya shiti yekupedzisira yamunoona mukadzi uya we kudada kwanile makaradha mheno zvani ndakambodana nemukaradhi kama waziva baba Chloe andakaita chimurenga nawo ndichiri kugara kumanchoni muZimbabwe anogara muStockholm mamuziva here mukaradhi wandakadana naye aninyepera kuti haana mukadzi wacho ambva azoya painbox zvikanzi imi queen ndini mai Chloe ndo mwana wedu tiri kuZimbabwe maiziya ndakazoitaura paFacebook ndakambodana nemuZimbabwe mukaradhi anogara kuStockholm chinawo zvayo rubbish ndaida kukwirwa nemboro mazuva ena achine mboro baba Chloe iwawo ainzani kuti ndakanganisa Peterson anzani kuzita rake my son Peterson ndo zita rakero mukaradhi baba wake muSwedish here mai yake muZimbabwe mukaradhi but handiwo kuZimbabwe uko mukaradhi chaiye andinyeperewo paya inini manyepera akandita Peterson iye akandita anogona kushira nekuti mazuva anga ndine mboro ndandisiri active nditori chibottom exclusive ndandisingakwire zviya kanzwa ngochanidza kuti bottom zvikuda ndo chinokwirwa kanzwa ngochanidza kuti top ndo zvinokwira wakanzwa mavesta ndo anoita zvese but ndandiri bottom ndaida kutosvirwa ipapo ina auya kumanshoni uko takubatana paya chacha yakudii kuramba akatsamhirira pamboro yangu ko ndichada kufema ndichada kudai ndikati kuinda funga kuti ini ndichadya mboro ndafunga kuti ini ndichakwirwa chacha akatofongorera mazuva anga ndine mboro baba Chloe haonererwe uya hatoonererwe zvake zvekuti akada kutobheja kana kubhedha ndinoswera ndaposta futi mapicture ake naye izvekuvanhu munoya muchindinyepera kuti hamuna wakadzi kuuya kubva mazuva endaigara kumaprazuko 5 hours awe cha indi kuti munhu achandisvira munhu avazosvirwa saka makaradhi bheki kuna Waolinda makaradhi pfungwa dzawo soka hadzisi right makaradhi aya pfungwa dzawo hadzisi right zvazvo kutodaro sezvo saka muchato uyu wapera akachati 1 day 2 day vanhu vakangana kudoedza kuposta kuti my people hanzi akaposta zvikanzi ndakuhanimunhu isu takangonyara isu ndisinoita kuti zvirireka indakasachibata achirire ndakasabata content yako hairire umbva wazvisiya izvo ndikatosa taitaura ini nhairire saka tiri kungoona mvura dzebhuruu ndakati ini handi munhu kwaendwa kumvura dzebhuruu uku ko zvakusiri kurira wani
uyu akaulaisa uyu driver wechikopo chendege uyu Felicitas uyu hana kana kumboenda kumvura uku kana kumvura dzegreen kana dzekrimu kana dzored kana dzemeruni hana kuenda kumvura asi Muchato wakanetsa iwo wakanetsa neuyo wokuuraya uyu wokuuraya murume wake akambva akauya akaimba kuMuchato wakanetsa uyu kere kumara anga ariko kuMuchato ikoko zvino ava vemvura kudoita wiki rese vaposta taitana anobva aiswa chinenge chidhori mheno zvaari mwana uya chaiswa pafoni good morning baby hamuna kumhoresana here kuzoitirana good morning pafoni hamuna kukwazisana pamamuka unoziva kuti chimwe chifinu soka ichi chondibhowa ini chondibhowa sikana vanhu kutobata foni good morning baby saka pamamuka imi hamuna kukwazisana maakubatidza kamera kuti good morning. What is that rubbish? What is that rubbish? Amunhu tomirizika panapa ndine mande yako iwe get away mani. Mari inde yako kana hatina kana jealous isu. Amunhu anenge ndoita jealous newe inini. We have seen life my dear. Tukumari twese twaruwa kuti ukapera unoshaya kana kuti unofema papi. Ende makabona skill yake. Hasi munhu anobatsira nemoyo. Anopledge mari. Bank AB. Backless. Chata. Post office bank. Anongo tumari tukoshe tunoiswera nasikana. Opa unonzwa kuina mna loyalty yeka mari kana katumidzwa kashoma kai. Kune vamwe vaitumidzira mari dzekureba. Tumari tukushoma. 200, 250, 200, 250, 200, 200, 250. Aine mari dzekureba. Dainherera dzese dzekuZimbabwe dzisina kuendeswa kana kuchikoro neyo mari yakachatisa kechi5. Kwaidzo kushamisirana kwe. Zvimwe zvinhu zvatinoita maZimbabwe zvino rakuronga dira rebirthday. Uri kupemberera birthday rako shuwa tine inaro izvo. Istoda drama izvo. Dai matomborambana nataita ndo zvatoda izvo. Kwete zvokuti birthday waburisa kagirazi kewine munhu ari kumabvuka atoziye kuti champagne glass chii, wine glass chii, whisky glass nderipi, uskoro zvitambisira chidziro cheFacebook. Pano tinoda drama. Pano tinoda ngenje kona papa ndakadzingwa mbabebe. Social media yakabvira bu. Ndo zvinoda vanhu izvozvo. Give them drama. When there's a salad, there's a bullshit, dodias, donkey. I've never done that. When on the drama, hey, Queen, what's in one? Hey, Queen, I'm street. Okay, the experiment I can be, you're about to do. Homeless. My tattoo. I can't marry any experiment. You're also shammy roja, and one with my butch guy. I can't marry any. Kunyora mapepa train station chenda iko tumidzirwa kana ashumba wana zvakaitwa naHmetro chino ndo inonzi drama vanoda drama pa social media kwenda zvemanga ndine mari ndine bullshit stage kunakirwa panapa saka Muchato uya wakapera uyo netuma dress makaona chero gown yakatozvaisa yakaeditwa ninenge ne Xperia mafoni ma Xperia anoita mafilita kunyaso edita zvemberi aya aisi Xperia muchiwe gauni rakatoita rakafilitwa rakatangwa raitwa neIphone zvazvaramba rakafilitwa neSamsung zvazvaramba rakaendeswa kuXperia. Jehova ereboshandara yandiri yakandara makazona mafoni matatu ndokuzoenda kuXperia. I mean, it was Xperia. Saka, Jesus said, we are good, my people. Dog family, Jesus, we are good. When the Tadai, Zufambira, now this no one drama. Snakes of Vaila, Ezra and Murkona, Nanchiseka, Ngiseka 9. So guys, but people was there with him. Vanhu vanenge vachitoda kubatana ngudzuda kuurana pa social media vasingazivi kuti them the day anotomboziva kuti ndingi ndiani zvakafanana nekuti patakaseka zvinhu tichinyeperwa kunzi kwaita imba kwanzi kwaita imba kunaka Muchacha isu tinomuziya hatina kuburuka tinomuziya unoti kuzoshamisika vanhu vauya kupeji especially zvimafundisi zvekunyepa izvi unoona vanhu vakutoisa mavhesi unoziva kuti tine mafundisi akafumuka munyika medu tine mafundisi akafumuka shuwa mafundisi edu hadzimo brain unovakuya ndandana ipapo I bless this mukublessa skiti here amai tiri vanhu vemaskiti
Tete chachete ndiye zvinhu zvake zviri authentic. Hapana chamusingazivi changu imi. Zvese. Nasina ndawo ndichida kubhesa level ground. Because Waolinda akaberekwa ari murume. Waolinda akaberekwa ari mukadzi. All right. Muchato akaberekwa ari mukadzi. All right. Inini ndakaberekwa ndiri murume. All right. Ngatimbobvise factor iyoyo. But tese tinoedzika. It's level ground. It's Mandela ndatanhu kure enda pasofa. Inda uchivhunga gara pasofa. Saka AIDS yedu iyoyo enda tomboimba kasonga. Ndikunzwa ka feeling yekuda kurelease song so. Yakaraka. Ikochikoreza ndingobhebha so. Chikwa kunake. Usakala wakunaka soka. Usisina nhamo, usisina kumbofunga kuti chino. Chiko neza. Kubhebha. Kubhebha. Song yangu ya Felistas na Waolinda yekubatana AIDS tibatane AIDS yedu pamwe kandi release loko na release zvakatobuda nyacho mira ndanga da connect mic inda tanga ya connect mic before phone ndanga da connect mic first ambo release a song tibatane kuti zvokufana 1 2 yeah 1 2 Kati release song. Ekubata because ikasaudza kuti tibatane. Zviti. Kwete usinofaira vanhu. Vana kana basa unoziva kuti mudzimba umo vanhu vari kurara vasina kana chavadya. Mudzimba umo vanhu vari kusacrifice kuti lege nitenga hangu data. Redway achorisira padera hangu lege nitenga hangu data at least stress mutasho. Ona vanhu vakunyora pachidziro mukufairana mari. Vanhu vari kuda entertainment. Give people drama. Make people happy. Kantanga isa song ndozoenda kunya kujambore. Kocha amusi kujambore dzivarume sei walaska. Indinoita ngiseko. So andizoblock here. Andida kutsvaka chekuita illustration. Aiwa, site illustration ndokona so-block. Because I don't want to be blocked. These days I want to just be firing. Okay, rekati mbotsvaka song. Song instrumental. Zim danso instrumental. Tida kumbokompoza kambo kekumboti timbobatana iyo AIDS yedu iyoyi. Ndini chete munhu anoataura kuti ione AIDS. Muchato haatopost. Haatomboinspire amwe AIDS yake iyoyiya. Waolinda haatopost. Anongoposta zvekumvura. Mvura dzeblue. Ngatikurudzire vanhu kumwa mapirisi asikana. Mantomboda kutombo. Ari vashata. Ndaiona asikana. Kozi mazvinhu danso mazhinji ndakamboaridza kai. Nenjira ine vavha. Kanibonzwa ide iwe. Tequila Production. Hear me now. Waolinda, iwe uneezi, Muchato. Nezedere vatatu tikaungana, zvinhu zvinofamba. Waolinda, iwe uneezi, Muchato. Tikabatana, zvinhu zvinofamba. Zvino ukabuya pana uchivhairira vanhu, nemari zvinofamba. Chape Zvino ukauya pana uchivhairira zvinofamba here Waolinda chapero Muchato Hasha too much Muchato Hasha too much Tese tine ezivano Hear me now Muchato, Hasha too much. Oh, yeah, we are 80 batane.
mishonga yavo uyai tibatane tikurudzire vanhu kumwa mapirizi Muchacha ashatumachi Waolinda usafaire vanhu nemari hazvinarinotawewo Muchacha ashatumachi havana zvinosvikawe Waolinda usafaire vanhu nemari kwakongo Dati uyai tibatane tikurudzire vanhu kumwa mishonga yavo Dati uyai tibatane tikurudzire vanhu kumwa mishonga yavo Mishonga Koka Muchacha ashatumachi Hey! Uroma selector Hey! Muchacha ashatumachi Hey! Uyai tikurudzire kumwa mishonga wavo Uroma selector Kabula achinoziva nokanzokoroza Nikakazire Hai! Rabashanda rakazinda makanditi ndikadzokoroza andichatozienda imbazi zvakopera tinobonakizwa vanhu so ingori Sunday uri kukomberera here ameni haleluya saka itakuswita kwanyaya anonzani uyu vakadzi vemudzimba kuinda kusemusiri kudya mbolo dzivarumwe dzidzira yasikandokumbirawo nenyaya yekuti it's not about kuti murume ari kuhura kana murume asi kuhura but just wokungonzi uri kufadza murume iwe unozodyiwawo beche because it's very rare kuti varume venyu vari kudya beche musingavadyi mbolo it's very rare kana usingagoni yes unotarisawo zvimaponopono zvimachichi unono dzinodyiwa sei you know but musaenda ona comment hey what was happening vanhu muchinyepera comment section handidye handife ndakadya kugara pasi ndere handife ndakadya chino musanyeperane nduze vanhu vari kukomenda havasi mudzimba don't just go please because chinoitika ndechekuti muri kuti alright varume venyu vari kudyiwa kumahure uko munoziva kuti varume venyu vanotanga kurwara nedzi havarwarire kumahure pana akambozviona izvozvo kuti murume chiedzi ikaputika zvezvaakurwara abhagati akusamuka akusafamba akusadya makambozviona kuti vakadzi vemudzimba ndimi munopepa varume wenyu saka at least nakirwa iwe achiri kurarama haisi nyaya yekuda kuti kufadza nakirwa nekudya mboro ende iye achikudya unobva waita inonzi 69 hazvichaite mazuva ekudhara ndaisiita mademonstration but nenyaya yekuti ndaane mwana hazvichaite kuti ndiite demonstration panapa but 69 ndeyekuti murume wako anenge akarara so iwe unotarisa kumakumbo unoenda pamusoro pemurume wako andi murume wako akarara pasi pakwapa woenda kumakumbo wotarisa kumakumbo kwemurume wako wotarisa kumagaro kwako iye achikudya iwe uchidya mboro yake so that zvisangoita kuti iye adyiwe dyana naye simultaneously at the same time nongomudza baba vamwe handaita mbotirayoka 69 tainzwa ichitaurwa nababa atani 69 so that iwe uri kudyiwa zvingoita square musanyanya kukombele kuti nichadyiwa rini chikuise emba menyu kazi method karimo baba imwana ngatiite ichi 69 69 iwe wakatarisa kumakumbo kwemurume wako iye murume wako wakamupira besu rako iye murume wako wakubata magaro wako wakapinda mukati mebecha achinanja iwe ukatarisa uri kudya square ndatukuira asikana hazvitombodikana mathematics chihure chinombonetera asikana namaita unge muda kuti koshesa mahure atina ndinitete mahure rakafunda kazvazve kutofunda zvazve zvimahure zvizhinji zviri mumastreet hazvina kana metsi kana olevoka zvinhu zvekuti hazvitombonetse kudzidzira zvazvo 69 nhasi kumba manheru 69 mufungi murume wako mboro inono munhu wechikadzi vane mawet wipe mupandire chinodya mboro yadhala ndofamba nebag mune wet wipe
zvekuti muri kunhuwa mai mwana hazvizi taurwe izvozvo. Maweti waipi kana 5 kana 10 usati waidya. Wotangira ipapo. Kwete kungoti mboro yemurume achibva kubasa zhumukano kukananga achikwirana nasekretari. Kukananga achikwirana nemuna gadhi wekubasa kwake. Saka izvozvo chichi kutozoti unodya mboro yemurume wako ndinodya nekondomu. Zvinoita 10 off ako. Ndisana mbonzwa ndaimbwa nemboro. So I'm speaking from someone aimbwa nemboro. Andisana mbonzwa murume anda udyiwa nekondomu. Andisana mbozvinzwa. Andisati nabo zvamurimi. Mozonzi tanzina queen. Tijgene adzidyiwe nekondomu. Live and direct. Mazino aya atombobati mboro kana zvikauya zvikadii. Zvemarute izvi zvine zvine standard. Unotobvunza murume wako wanda marute wamwadi. Sababa wekwangu avadhala untiita ikusvipira pu. Jova. After what do I do? I was going to see. Oh, good. About the material. I was there. And I want to go with him. Which matters, Monday. Saka Josiana. Method kwangu aishande kwako. Sika unobvunza kwako. Ende inini wansikana msazonofungura kama mafesa ana baba imana mai mutsimba muchinuwa fish munhu ntango wa beche hanzi rinozvigeza rega ndo zvatakanzwa nemachiremba. But usually ukangoone tumvuro kupe kuti sanwe fish azvizoite varume wenyu avazokudzika kuti uri kunhuwa. Ize chaminda kuti gara pasi kuitira utano. Go sit down. Unorumana mandele. Saka uri munhu ushupa face ushinhuwa azvizoita saka Kariga-Sande kudai. It was good seeing you. Aiwa ndikunzwa kufara mazano zvisingaite. I'm in a perfect place and I hope muri kufarawo. Musajambire musapinde pasocial media nemafilm. Ukauya uchizviti timingi unorasiswa. Vanhu ivavo vakutaura kuseri. Chingouya pasocial media kuti ndoda unakirwa. Kwese uriko. Uchingojola zvakafanana handina munhu wandakamaka naye fongo chiri munomuziva Felix ataure. But kumwe kwese ukumugona mangwana mukutotora kutaura namai nandi, but katsika keke kuda ungovhairira vanhu ndo vasingadika. Ndopa ndinozoti muchato wa Felix wakarira kudarika. Muchato mazama unakirwa. Matsa kumva ndanaka kudaro indana yasikana. Kuchikuimi tsiko handikumbofonera aiwa vanhu handikambofonera danger. Alright, I love you my people. Have a blessed start of the week. It's a better my life. I was doing lives every day, so have a blessed start of the week. I hope Tambo Seka Dochi Kurukuseka, and when we post by social media, we are not trying kurwane mavens, and kurwane vanhu. And ona mama comments are then chipiwa. I'm here to entertain because I'm here to entertain. May the good Lord do you good and makandi koshera mufonge good night.